Bible not no weapon formed against you shall prosper. Oh yes. Therefore I decree and I declare, hakuna chombo chomuvengi chichagadzirirwa iwewe chichabudirira. Oh yes. Listen to me. God will not stop them from manufacturing the weapons. Yeah. But after they manufacture the weapons, yes, the weapons will not work against you. Oh yes. You are not hearing what I'm saying here. Oh yes. I decree and I declare in the name of Jesus. Yeah. No weapon formed against your business. No weapon formed against your marriage. Oh yes. No weapon formed against your children. Yes. No weapon formed against your spiritual life. Yes. No weapon formed against your career. Yeah. That shall prosper in the name of Jesus. Oh yes. Matthew chapter 19 verse number 26. Yeah. The Bible says, humanly speaking, alakobadaya nemutauro wevanu hazvigoneke asina Jesu zvinogoneka. Yes. Vanhu vanotaura kuti chirwere chichakuuraya. Yeah. Vanhu vanotaura kuti murume achakusiya. Yes. But Mwari vanotaura kuti kudiniko. Yeah. Nothing is impossible with our God. Yes. I decree and I declare over your life. Yeah. Uchibva pano ndatienda wakatakura munana. Yes. Hakuna chombo chawakaipa chawarongerwa. Yeah. Chichabudirira mumwaka uno. Yes. Hakuna chombo chomuvengi chawarongerwa. Oh yes. Chichaataka business rako. Yeah. Don't declare kune vanotendere pano. That your miracle is now. Oh yes. I wish I had a people here. Yeah. Today is Victory Sunday. Yes, my father. Hakuna victory inouya tisina kurwa. Yeah. Hakuna victory inouya tisina kurwa. Yes. Takatobata chombo makomres. Yeah. Ita amen comrade ndikuzwewe. Yes, my father. Hakuna victory inouya takagara. Yes. Pane action inoitika. Yeah. Shamwari kana wakaneta nhasi ndine simba rako. Yeah. Kana wakaneta ndati ndine simba rako. Yes, my father. Ndinokuprofita masikatano. Yeah. Uchibva pano. Yes. Your victory shall be permanent. Humanly speaking, vanhu vanoti basa rinopera. Vanhu vanoti ndinokuendera kun'anga zvoparara. But Mwari vanokuti kudiniko. With God everything is possible. 4 men with skin disease were at the entrance of the gate. They said to each other, why just sit here until we die? They were 4 lepers. Bible rikutanga richiti kwakune varume vana vaiva nemaperembudzi. Harina kutaura kuti kwakune varume vana vanga vakadzidza. Oh, come on somebody. Yes. Harisi kuti kwakune varume vana vanga vakaenda kuSouth Africa. Yeah. Harina kuti kwakune varume vana vanga vakadzidza chaizvo. Yes. Riri kutanga kuti kwakune varume vana vaiva nemaperembudzi. Yeah. Maperembudzi waiti ukaita maperembudzi waidzingwa muguta rawaigara. Wadzingwa muguta raigara wainogariswa kunze kweguta. Kureva kuti mainzi muri rejects. Are you hearing what I'm saying here? Kureva kuti mainzi muri rejects. Hamuna chamunoita ndava mabatwa kuti mune maperembudzi. Saka kana wangaone mukadzi wawaida stereki une vana 4, waibva watosiya mukadzi hausisina mukadzi automatically. Matorambana nenhau yekuti mune maperembudzi mobva matorwa mokandwa kunze kweguta. Ndichitoparidza izvezvi ndine munhu ari pano akanditeerera akanditarisa. Vamwe venyu makatokandwa kunze kweguta kare. Hama dzichadi kana kukunzwa. Hama dzichadi kutaura newe. Hama dzichatombokufoneri because ukafona iwe wacho utori nhamo yacho. But ndauya naJesu masikatano anoshandura nyaya. Ndauya naJesu masikatano anochinja nyaya. Ndati ndauya naJesu anoshanda nezvakasorwa, anoshanda nezvakaraswa. Vaiva nemaperembudzi varume 4 vakaraswa kunze kweguta. Ari pano wakaraswa wakatariswa pasi. Ndine shoko rako nhasi. Now, Bible rinobva rati kwaiva nevarume 4, harina kuti magavhena. Hanzi varume 4 vaiva nemaperembudzi, harina kuti mapresidents.
Hauna kana certificate ye form 4 ipa papa. Ndiwo uri kudiwa na Jesu. Because dai usiriwa ngo uri kudiwa rakatanga richita kuti kwai vane vakomana vanga vakadzidza chaizvo. But rati kwai vane varume 4 vaiva nemaperembudzi. Handina munhu ari kundinzwa pano masikatano. Ndati yako nyaya ndo yandafambira. Tiri kunotora zvedu zvatakapiwa naJehovha. Now tikadzika kumashure ukaenda pa verse 1. Ndoponozwa achiti mangwana nenguva dzino kuchange kwakutengeswa hupu wakatsetseka pagedhe. Changa chaitika ndechekuti guta ravanga vari rakanga rapambwa. But chinorwadza ndechekuti vanhu ava vari kurarama upenyu unorwadza wokuti hakuna zvokudya muguta ravo, kwete kuti mvura ina kunaya. Vari munzara, kwete kuti mvura ina kunaya havana kukohwa. Vari munzara nenhau yeumwe murume akaita unge umwe murume. So imagine uri baba but koita murume anomira pagedhe remba yako worambidza chikafu kuti chipinde. Shamwari ukapora zvawakaita izvi unosara uchirohwa nenhamo. Isusu vaneta tiri kuenda tonotora. Isusu vaneta tiri kuti enough is enough. It is our time. We shall fight. Oh yes. Umwe murume otomira pamba pako iwe ototi hakuna chikafu chinopinda panapo. Uripo. Azviti. Hakuna zvakadaro. Chiri kurwadza baba ndechekuti nzara iri muguta kwete nokuti mvura ina kunaya. Nzara iri muguta nenhau yeumwe murume. Amira pagedhe resupply yako achirambidza machikeni, anorambidza pizza, anorambidza nyama, anorambidza hupfu, achingoti mbora pinda, musoni pinda, unodya mavheji kusvika wa green mudumbu. Nyongo ndakakuna murume amira pagedhe resupply yeupenyu hwako ari kurambidza zvimwe kuti zvipinde, achiti idyai matoto enjiva. No! Amen, my comrades. Shamwari yako yakutoda nharo. Yakutoda kukwinya dress. Yakutoda kupfisa boots. What the devil is a liar. I am advancing towards my breakthrough. I am advancing towards what is mine. Ende chinorwadza ndezvako zvakabatwa zvacho hazvisi zvake. Chikafu ichi ndechako ichi. Pfuma iyi ndeyako iyi. But yakabatwa nomwe murume akaita unge iwewe. No. Nhasi ndo yatafambira pano. The devil is a liar. Tinodetsera moto. Tinodetsera moto. Tinodetsera moto. Tinodetsera moto. Hausi kudya zvaunoda iwe, uri kudya zviripo. Nenhau yeumwe murume. Udza neighbor yako kuti no. Iwe unozwa kuti vanhu vanga vakudya matoto enjiva. Imagine kuti uri kunotuma mwana nemotenga muriwo. Uchinotenga matoto enjiva. Chinzi aya ndo ari fresh aya. Aya akaomeswa chimukuyu. Tova tatanga kufunga ona inzo yama dzangu. Toda kuti uite hasha kani nhasi. Kune munhu ane zvinhu zvako iwewe. Berno varati mambo ndokubva wati rega ndimbobuda ndimboona kuti chiri kuitika mukati umu. Vakuvara nenzara. Ndokubva wabuda mambo. Ndokubva waona vamwe vakadzi vari kutukana vari kunetsana. Chii chiri kunetsa? Zvikanzi takawirirana kuti tikutanga kudya wangu mwana wake tozodya mangwana. Mambo ndokubva wabvarura hembe vakarwadziwa. Ukaona nyika yakuita masociety mukando wekudya vana nokuda kweumwe murume. You are not hearing what I'm saying, you people. Ndiri kuda munhu ane nharo anoti no. This nonsense must stop. Whoever that is sitting on my breakthrough, whoever sitting on my miracle, I call fire. Kuita mikando iyo yenye yematendora zemunoita every day. Imakuda mikando yekuuraya vana kuti chidye. Bhaibheri rinovhara kuti mambo ndokubva wabvarura hembe ndokubva wachema. But chinondifadza ndechekuti vakazviziva kuti iyi nyaya iyi yakuda munhu waMwari.
chinondirwadza ndechekuti muprofita wacho futi waitolawo matoto enjiwa because hatina patakambonzwanze Elisha waitsanya. Yes. Saka muprofita mukanonoka kuita action munodyawo matoto enjiva. Muine simba rekuti vanhu vabve mumatoto enjiva. My God. Muprofita mukanonoka kuita action munokwara nezhara muine nyasha dzekuti musakwara nezhara. Because he's the same prophet as what declare chapter 1 Elisha akuti tomorrow by this time. Saka wakadi kuzvitaura nguva yese yavaikwara nematoto enjiva. Kunonoka kweaction kunokukwadzisa chero uri muprofita. Ndamira pano kutaura kuti mangwana nenguva dzino. Let there be a 24-hour miracle. I receive. Let there be a 24-hour miracle. I receive. Shamwari zvatiri kutaura izvi hatisi kudzidzira. Zvatiri kutaura izvi kune kwandinoswera kwausingasweri. Zvatiri kutaura izvi kune zvandinoona zvausingaoni. Ndiri kutaura newe Cynthia, ndiri kutaura newe Simbarashi, ndiri kutaura newe Weli, ndiri kutaura newe Fadzai. Ndati mangwana nenguva dzino. Ndati mangwana nenguva dzino. Ndati mangwana nenguva dzino. Ndati mangwana nenguva dzino. Mangwana nenguva dzino. Let your miracle come. Let your miracle come. I receive. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Profita apedza kutaura kuti mangwana nenguva dzino. Ndo paunozodza chapter verse 3. Pera kuti kwaiva nevamwe 4 vane maperembudzi. Nai Mwari, after such a declaration maakuti introduce kuvarwere. After such a powerful prophecy maakuti introduce kuvanhu vanorwara. Kwete kungorwara kuri ordinary, uku kurwara kwakuri very legendary. Kwakuti maperembudzi munhu anenge achidonha nyama so ndowata kuintroducewa naMwari after such a prophecy. Ndikuparidza pana life yako ikasachinja haisi dambudziko rangu nderako. Because chinokuchinja ndicho ichochi chatiri kutaura. After such a declaration from a man of God, Mwari vakuti introduce kuvarume 4 vane maperembudzi. Why? So in other words, God was saying, iwewe wakatarisirwa pasi. Iwewe wakashorwa. Iwewe unosekwa muguta rino retsanza guru. Uri murume unonzi hauna chaunacho. Wonzi ngazvishande but mari yacho haishandi. Iwewe ndo uri kudiwa naMwari panguva ino. Am I preaching to the right church here? So in other words, God is saying after that such a declaration, anditobodi vanhu vakadzidza. Ndiri kutoda uyo ane dambudziko. Maiwe zvangu. Ndiri kutoda uyo akarambwa. Ndiri kuda uyo akashorwa. Ndiri kuda uyo akatarisirwa pasi. Akanzi hauna chaunobata. Akanzi hauna kwaunoenda. Akanzi hauna chaunoita. Akanzi unofa uri rombe. Akanzi unofa nekurwara. Ndiye wandiri kuda pano. After such a decree, Mwari vakuti kwaivapo nevarume 4 vaiva nemaperembudzi. Ona, pane nyaya iri kuti pane guta rakapambwa nemunhu vari kurambidzwa zvokudya, vari kudya matoto enjiva nekudya napachavo. But muprofita obva aprofita kuti mangwana nenguva dzino kuchatengeserwa upfu hwakatsetseka, kureva kuti wanga achitaura kuti breakthrough yedu tiri kuiona mangwana nenguva dzino. But after such a declaration takuintroducewa kuvarume 4 vane maperembudzi. Bhaibheri rinobva rati varume ava vakanga vari mashamwari nemashamwari. Ndokubva vati vakomana tinokuwara nenzara tikaramba tiri pano. Pakuda action. Handei tinotsvaka zvokudya. Tikaramba tiri pano tinokuwara. Bhaibheri rinoti ndokubva vasimbisana. Umwe akati vakomana ina handichagoni kufamba. Nyama dzapera tsoka handisisina. Umwe akati aiwa kana rimwe racho ndasarirwa nehwani. But chitsitsinho chakutoenda. Achitoona nyama yechidonha shamwari. Achiona kuti assignment inobuda here. But vanotaurirana pachavo. Vobva vati ngatibatane maoko vakomana. Tiri kuenda chete kwava vasi kunzwisisa kuti chiri kuvapa simba ishoko raprofitwa nemuprofita kuti mangwana nenguva dzino ndava vari mukati meguta
vakabarirwa vakaraswa vaya ndo vakushandiswa naJehovha kuenda kunorwa. Maihondo paritsa here pano vanoti ngatibatanei maoko varume tienda tinotsvaka zvokudya. Bhaibheri rinoti ndokubatana maoko pavaisimudza gumbo vachiisa pasi yaiva hondo huru. Pavari kutsika kune zviri kuitika, vachitsika kune zviri kuitika, vachitsika kune zviri kuitika, vachitsika kune zviri kuitika. Shamwari tatouya kuzobatana maoko. Ndine ari pano ari kuti gumbo rapera, nyama handichina, simba handichina, kwatingatibatane maoko. Hande uri kufamba, kune hondo huru iri kunzwika pagedhe. Pauri kufamba kune hondo iri kunzwika uko. Ndinokunamatira nhasi nezita raJesu. Pauri kuroma step of faith, kune hondo yauri kukonzeresa. Shamwari ngatitauya kuzorwa. Bhaibheri rinoti hatirwi nenyama neropa asi nemweya iri muchadenga. Patiri kutsika, varume pavaitsika vachifamba vaikonzeresa munyika yemweya. Nekuda kwechiprofita chataurwa, action yako inodiwa. That you take that step now. Take that step now. Take that step now. Take that step now. Kai konzerese kwakabatwa mari dzako. Kai konzerese kwakabatwa breakthrough yako. Kai konzerese kwakabatwa vana vako. Oh yes. Bhaibheri rinoti varume vakanga muguta vakatanga kutiza. Hakuna ari kuvarwisa panyama ari kuonekwa. Varume vari kufamba vari kuenda kwavari kuenda. Ndati ndinokunamatira pano. Uchafamba dzimwe nzendo dzauri kuti ndiri kungofamba, but dzichakonzeresa kunyika yewakaipa. Oh yes. You are not hearing what I'm saying here. Oh yes. Ndati dzimwe nzendo dzauchafamba dzichakonzeresa. Bhaibheri rinoti vachisvika vakasvika pasina kana munhu, hakuna vanhu. Izvo Mwari vadini zvavo. Shoko rakataurwa nemuprofita kuti mangwana nenguva dzino. So they had gotten up and fled at twilight, abandoning their tents, horses and donkeys. The camp was intact and they had fled for their lives. Tiza neupenyu hwavo. Ndinokunamatira. Vavengi venyu nhasi muservice yanhasi vari kutiza. Vatotanga patati chitofamba apa, vatotanga kutokutiza. Verse number 8. When these men came to the edge of the camp, they went into a tent to eat and drink. Handisura kuti umhanye kufunga zvestand kana Mwari vakupa financial breakthrough. Munondinzwa imi. Mwari vakupa financial breakthrough, usamhanya kuda kutenga stand. Kafu pachike nini baba? Kudya kune zvazvinotoriwa munyika yemweya. Ndosaka uchidza Bhaibheri rinonzi kuna Jeremiah, take a scroll and eat. Ila ndogara ndichikudzai testimony kunyama panda munhu waMwari. Ndatomira apa ndavhura Bhaibheri ungoripo. Ati ndakusangana naro kunyama. Ndatovhura panapa, ndatovhura scripture kati Mwari vari kuti tile panapa. Uyu akatosemudza kuti ndakutotenga madrink, uyu ndakutounza nyama, uyu ndakunza gas, uyu potatoes. Chikafu chikatiungana fast. Vanhu ndokutotanga kutobika. Vanhu vachitanga kuruma nyama. Asi matestimony akauya. Handisi kuda kuti umhanyire kutenga stand kana Mwari vakupa financial breakthrough. Imboluma mari yako. Stand up, we want to pray with that scripture. Anzi mangwana nenguva dzino kuchatengeswa upfu hwakatsetseka pagedhe.